Murisei. Yaitibike mascones. Ndangoona zvinezvi kuti mangwana chingwa hapana. Saka chingwa zvapasina chingwa ndangoona kuti ndibike mascones. Mascones ako haatombode zvinhu zvakawanda. 1 kg self raising. Haitombode baking powder. Ngotora self raising yako iyo 1 kg. Wotora mazai yako 4 ayo. Saka self raising yangu ndangoidira yesika 1 ne 250 butter. Inofanira kunge iri room temperature. Then futi tinoda salt yedu. Tinoda sugar 1 cup. 1 cup sugar. It mustn't be sweet. Hafaniri kutapirisa mascone, hafaniri kutapirisa. Then milk. Yes, our milk. Tinoda 1 cup yemukaka. Saka apa ndaisa flour yangu ne You leave my cookie open. 1 teaspoon yangu ye salt ne 1 cup yangu ye sugar. 1 kg self raising. Ndwanda zvimixa sandaisa mukaka kusvika zvanyatsosangana. It's very easy. Scones, it's very easy. Ndochinjiri easy ichochi chinonzi scone. And kana une flour neshuga yekumba nemukaka ka hamungambosweri nenzara kana kuti vana havangamboshera box nekuti muna chingwa. Chero munhu asingagoni kubheka hangasitadzoburisa mascone. Scone is the easiest thing in the world. Let's go. Saka nochida unogona kuisa essence. Unogona kuisa vanilla essence, lemon. Mascone ako itoka flavor so. But nangu handiise essence. Ndinongo chari akadari original. Majarini flour zvinofanira kunyatsosangana kusvika zvanyatso usatomboona kuti mujarini mamwe jarini. Zvanyatsosara zvakuita kunge kahupfu so zvatsetsepeka zvanyatsomikisika. Make sure kuti majarini ako ari room temperature. Anofanira kunge akabuda mufiriji before. Sashandise majarini akafreezer. Mascone akanakira kuti haatapirise plus hatori right chero kuvana. Nekuti anenge asina shuga yakawanda. Uyai tibheki asikana uyai. Kaunotadzawo scone wakanyanya unenge wakatonyanya. Unenge uri wese. Uri too much. Zvaita. Takuchisa mazai nemukaka. Saka izvine zvanyatsosangana. Unofanira make sure kuti zvanyatsosangana. Zvanyatsoita mixed well. Saka takuda kuisa mazai edu nemukaka. Mazai edu ari kupinda 4 1 kg. 1 cup is 250 ml but isikuda 320 ml dzemukaka. Saka mazai edu tichamixa nechi chetanga tabita mazai edu asangasa nemukaka tozodira kumixture ndozvatinoda kuti tiite now. Can get some more come to the bowl.
masa edu. Masa edu. Saka masa edu kana tichibheka unopwanyira mune chimwe chinhu wozoisa mune mamwe, because unogona wapwanyira muhwani wozona manje akaora omesa mamwe aya. Saka unenge uchitokapwanyira paside wozoisa womixa kusvika mazai ako akwana unenge uchida kuti zvireruke. Because pamwe pachona unenge watosara ne10 rand mumba, iwe wobva wangopwanyira muhwani momwe chifo racho rinenge rakaora, zvinhu zvinova zvatodhakwa manje. Kuti uchatsvaga 10 rand na10 dzeusiku hazvichabudi. Ya, for mazai edu tatatora mukaka wedu 250 mils. Finish. Tanga tabvita mazai edu. Samukaka wedu. Tomixa mukaka nemazai tochidira uko kuflour yedu. Masikoni unotomixa nemaoko kusvika ku the end. Hauna need yekutombobata mixa kana uchita masikoni. No need for a mixer. Tenderera mberi nemukanyi wedu. Tori basa wena. But sikoni rakanakira rokuti haridi zvinhu zvakawanda. Plus vana unotoswera watoona lunch box. But vamwe vanofarira masikoni ane jemu, ndodangu akadaro. Ukaita kajemu kako mufiriji, ubva kuti nekasikoni kako, nikati kako, unenge watopedza ka. Unenge wagonesa. Saka now zvinhu zvedu zvinofanira kumixa kusvika wanyatsonzwa kuti mixer yangu yaita se yanyatsosangana. Ngona mixer yangu zvayave. Saka pandauda kuita se ndauda kuisisa mupani manje ndiningise maoko angu ndimwaye flour. Because ndakasamwaya flour pameti indoshandisa meti kana ndichiita masikoni angu. Ndoshandisa meti. Saka ndomwaya flour pameti pangu. Here is my meti, baking meti yangu. Ndomwaya flour, ndamwaya flour ndo ndatisa dough yangu ndochiparadzira ne rolling pin. Ndingeze maoko angu. Saka unogona kuisira pacounter straight, but pacounter pako make sure pakachena. Meti yako make sure yakachena kana uchansa meti.
Kana uchida unoisa pakaunda pako straight clean kaunda yako. Wapedza clean kaunda yako woisa flour kuti migireni yako dough yako isanamire. Pani yangu ngoshandisa oven. Pani mako unoisa kuti flour kuti maningireni yako mascone ako asabatire. Here is my flour. Sandanga nempani mangu. Awisa kwa yakawanda stereki but yengoto mascone ako asabatire. Ndoisa futi pa meat pangu. Kana usina rolling pin unoshandisa bhodhoro. Pandoshandisa rolling pin. Rolling pin inowanikwa kwese chero Pick n Pay chero chi. Kune mamwe ewood ndoshandisa ngeplastic. Yandikinyasonoti yakachena. Saka tauda uchiparadzira dough yedu. Yo, mascone akawandisa tinovapedza iri. Motouyawo vediwe mangwana. Motouyawo vediwe mutijoine. Vasina kugadzirwa malunch box vaive motouyawo. Saka apa toisa kuti tuflower twedu nepamusoro kuti rolling pin isa batire, flour isa batire. Taisa pamusoro nepasi nongoisa tushoma. Ponenge uchiti spread flour yakwese tese isanamire. Vanoda kutojoina mangwana usina malunch box anogara padhuze neni kusenseni uyai. Tikuisirewo malunch box for tomorrow. Musaende kubabasa nenzara bahama tiri padhuze kudai. Vanoda kuodhawo musapotawo naisha cakes musapotawo muodha mascone aya. Very cheap. Toodhawo 30 ako tobikira vana kaweekend aka. Ipo ni lunch box yevana. Plus kone yakanakira kuti haritapirise guys. Unotoisira mwana majemu kuti zvinyatsoita. Saka ini ndinoshandisa ikata yangu iyi. Saka ndishandisa kata yangu thickness yacho inenge iri pa half up. Unoona pane line up. Ndopanofanira kusvika chi size yedough randichakata. Saka pandozoisa muoven parinozofutawo rinoenda kuhaiti rinani. Zvinoita nokuti oda haiti yakaita sei unogona kukata chakatoenzana nekata yangu ichi. Waisa muoven parinozofutawo rinotorova rati rebei. Saka zvinongoita nokuti urikuda haiti yakaita sei. Saka ino vangu vanhu kumba kwedu ndikavakatira kuti kuna anonzi naisha wacho yo kamukatira mazombe azvibude mushe. Nyaya yacho haipei mushe. Saka zvinenge zvaita tavachikata. Saka pada kukata menti murikuona mandatoisa mupani mangu muflower iya parangana chimwe chandomboisa nongokata zvinoenderana nepani yangu. Kana asara mundozoisa munext pani
apa pane yangu ndatoibata oven yangu ndatoibatidza manje kuti ifanodziya. Munogona kupinda 12. Manje tinenge takutonovata isu. Lunch yatova sorted. Apa flour ndochinhu chakachipa muSouth Africa chiya. Patingazitenga jira kure flour umborari nenzara. Vana vambosweri nenzara chiri pamba. Anzwa nzara amhanya muchigaba atora skoni rake. Pauya vaenzi wabika katii kako skoni yako. Zvatopera. No stress. No stress, no stress. Skoni rakanakira kuti hatimbode mazai, hatidi bhega, hatidi poloni. Gori skoni nejemu, skoni rakadaro. Nikadhiringi kako kaorosi kako watopedza. Zvatobhadhara 12. Saka zvirova kuti nhasi ndichabika 24. 3 days tichidya. Panhasi takutoisa muoven.